haichagumiri kuflamboyendi kana kushevona mutorist akasvika unoudzwa kuti kana wapinda warara munomo time yako yonobva wakasunguka ukaenda kwamucheke unotosvika pano kwamaR unouya woswera pano achiverenga unoodenetika panapo zvimwe zvacho zvinokwanisa kuitika fute zvekuti ndanzwa professor vachiti toda kuvaka accommodation accommodation yatova pano kutogona kwandiri reclaim my heritage yedu vamuzee is part of the liberation war heritage Dopa Zakatangira, you know, he was a man who was grounded in politics. So, Varunguan Potite, Wakaona Chimbaito, Chagashimo with the Sayokuti, Kadaukamuka, Kasaona Saveta, Urbenzi. So, Tawia Pano to recognize a man who was able to say no, no to white imperialism, and a man who, once he had started, did not stop. We are here as a university to emphasize the fact that this is where we belong and this is where the people of Zimbabwe must find rejuvenation in the promise. So, identify other sides it becomes a tourist attraction.